But vari pamberi pamwarire on this situation. Kana vasiri vachandudza zvisiri izvo. Hallelujah. Ndomutenda nokuti ndovataura. Mushumira abva pano ati Jesu ndiye dombo. Amen. Hallelujah. Ati Jesu ndechi ndiye dombo. Saka isu kana tikaisa tariro yedu pana Jesu. Tinozva kuti takunda. Hallelujah. Hallelujah. Zvakanaka kubvunza advice. Asi tochenjera kuti munhu advice yari kundipa ndiye zvokwadi here ine humwari here. Nokuti dzimwe nguva tinopuwa advice na humwari inoita kuti even spirit yangu iyeni wacho newandichaudza wacho nezvandichazoita zvacho zvivhiringidze vanhu vose. Hallelujah. Nekuti I've accepted the wrong advice. Hallelujah. Dai Mwari vatibatsira. Ndozviri kunzi rambira. Handi. Handi. Zvakune chipikirwa choupenyu hazvino hazvino nounouya. Handi. Ishoko racho kwadi rinofanira kutendwa kwazvo. Nokuti ndizvo zvatinotambudzikira nokurwira. Nokuti tariro yedu iri kuna Mwari mupenyu. Kuneso vanhu vose zvikuru vavanotenda. Haleluya. Handi tariro yedu kai tinotambudzikirei. Why do we come to Quinta? Tinowirei kuno. Eh? Kuti tizoshamwaridzana. As a social group. Asi ndo hama dzinodikamo. Zvinosiririsa dzimwe nguva so. Kuti why do we spend a lot of time? Tichiita zvinhu zvisingawadzani naMwari. Zvanzi tariro yedu iri panani? Pana Jesu. Kuti tiite zvinhu zvoumwari. Haleluya. Amen. Kuti tiite zvinhu zvei zvoumwari. Regai ndikutaurirei hama dzinodikamwa. It doesn't matter kuti who it is. Ngative nemweya wokuziva. Haleluya. Amen. Ngative nemweya wokuziva. Izvi zvinondibatsira here izvi. Mwari ngavanditungamirire. Haleluya. Amen. Yes. Raira nokudzidzisa zvinhu izvi. Munhu ngaarege kuvapa anozvidza uduku hwako. Yes. Asi uitire vanotenda makwara pashoko napambiro naparudo napakutenda napakuchema napakuchena kumwoyo. Haleluya. Hanzi ngakurege kuva nomunhu unozvidza uduku hwako. Ndataura nenyaya yevakomana vakagadzwa. Naika. Ndataura nenyaya yevarume vakagadzwa. Haleluya. Vachauya kwatiri vachitidzidzisa. Please let us give them support. Naika. Vakange vataura ngatiregei kuvazvidza. Nokuti vachataura ka dzimwe nguva hazviwirirani nezvandai ndichiita ini. Hazvina mhosva. Vane chavaona kuti aiwa tikadai kereke yedu haingafambi zvakanaka. Ngatiregei kuvazvidza. Haleluya. Amen. Nokuti shoko ramwari ndozvarikuti hanzi ngakurege kuvako nemunhu unozvidza uduku hwako. Vamwe vangati akauya muchechi mai mandanga ndudze chii. Tiri pana Mwari here.